You know, there's things that when they happen, you definitely like don't want to miss. I'm talking about this in the comments on Ngori. I took my time, like in 10 minutes of Bloma, this thing here, Babes Wodumo. I know mostly when it comes to Babes Wodumo, Rena stories zingi zine, Riava Fawatu Kwambanga High, the newspaper and the mini. But when I watched this show, Namusi, the podcast and chill, in our India Make G, I saw something different. You know, I had something different. Yeah, man. Welcome back to Venda Music and Entertainment. Nangazina ndituka nswana ndi mwana ndo wa maungone. And we do it like that. If you haven't subscribed, please make sure that you hit that notification bell when you click the subscribe. And don't forget to like and comment. Vangakumbudziso ndikwambisa ngamene ndichikwamba ngamafungwa ya auri. I really saw something. I really had something. Kwambori some of the things babes akwamba vazi for she's admitting to the mistakes zawe achikwamba ngamafungwa ne alori zitumwe zitu zoitea amtuku wakubona ako explain ori na show inoni ako explain ori sorry not show ako explain ori na rimbo rwawo lolo disahani arachisumbedzisa nazo relationship yawo na mampinja ichiva hone yotoma hani non yodisa hani she took us through almost everything, man, about life yawe uva nenge tukuni when she was about 16 17 akitangana mampinja wakutangana on set ya music video achijez nomboro zawe from mungana wawe also talking about zvinhu zvafana nazori vanhu vakumambira zvazidraga uri kuita zidraga musina fulakela video live video iyave kuiteya apedza vakodya zidraga huri ene vakupumira mitodzi we goes on to zvithu zvofambana nawo musi akwamba uri ene namasichava hai ana kutanza uri vungana havo vuchihondera karamini but uri angamba namasichava hana kutanzi reason being ndingamuramusi apula vachingamurazo uya vana interview yaitwa ngamasichava ila interview yaitiwa yasiya ikosiya babes wodumo ako exposiwa nepala chikwambofi mampinja uko ukomukhalita ngamanda uko murwanga imwe ndila isatakadzi ene arachiwamba pala vakwamba zosumbedzisa uri mara ivanava izvi olasoti ya samasichava ora amutumurwane ane mujesa khaladzi samukomana wawe kana ringatori big sister ngoraro hoti yausvika he ene ajiya chipinga chawe chauri ambene naye saidini asangojiya hala mapungo asvika une agidimira uri aisa life on air ngori ila zvose yazvikushonisa ngamanda zomuvaisa ngamanda ngaimwe ndira ine yes asizoizvi zomukwashekanya vakubona akudzisimbedzisana zori musi achikoperforma ene murava ingeni akochaja ngamanda rune vachingaona nadzigigi dzinosvika voma 80 ndiyamamaro vachingaona uri akuchacha voma 150,000 to a point she was making like $1 million ngavege ngalelo weekend epedzi achikoperforma vaona uri she's making $1 million ndi zvimwe zvazvithu zvine yeah man you can check it out kazi vachitangani.co.za or veka website yene kana ka podcast yene yamacg veka youtube vasvika vaiwane into inoni ndakwambanga hayo vakongwana musi so ndiri chitori hechinoni chorapfa mani it's about 1 hour 19 minutes vakombona vakomupfesesa musi so she went through a lot she spoke about a lot of things asumbedzisa zvithu zvinji nga manda akusumbedzisa uri ene huchiro huchira man she did have fun angava kudiregreta zo zvimwe zvazoiteya zvone huchironi yawe ngamuramusi PR team yave komutusa ichimudza uri kajavambara hili kanoita mini awana ine asakosipfesesa uri mara kandirade why ndichikotoyambara hili sorry about that uri why mara ndikotoyambara hili pedzi zvinoonwaruwa ukugona zvipfesesa uri wambara hili hala vatu vari lava dzi-PR they had their own reasons ndi vatu vana vakuhandla vo pel2 na mini zote navo dj zintle so akusumbedzisa uri if ovoyambara nela hili maybe la zote dzozomutusa uri ngori wawana mumwe muimbi ane akoveyayana petu akobvisa na dzihiti mara unazvisponsara zvinhu zvavo zvikuchimbira zvavudi so if ovotecheresa
ava vathu vane vava vachikwamba ava vadzipr vakumudza uri no you need to do this you need kutosvika chipinga interview you gotta balance this and that akusumbedzisa uri no zvangori ndadzova ndodiva kure ndodiva nasponsor harina zvisingizoita different but she was young uri ndani mutuku man ya ritenderani rani mutuku so that's why ndobhanero svika une ndangakona kuzvitanganyisa izvi zvithu ndakona kuzviunderstand uri kotodi uri ndiite mini nganthani yamini ndibhebisa kudhuma chikodhiyamba chikudzisumbesana zori dzimwe dziperformance dzine wadziumbulanga manda ndimusakupefoma anenge vari mini noni fill up the dome namusa chikudziperfoma anenge kadzisamas nadzimetro nadzimamazi ndizvimwe zvadzievent dzine dzauri dzichiiteya ngo mudzimu hai azvifori uchironi ukodhiva manda ende futi ndichomira muranyana pula kusumbisa uri chipinga chamuzimampinja kumutoda zvo zvachiva 16 vachimodhivana nenge achidzimufonera kuti chidzimutira nzijoku ene asati vana ndava naye achisakuchisadza ri chibhumbe chikotoda mini hai nono muthu donyisa guy yeah things like those achiri asina nandava uri hai but zvikadhiya akodhiyamba naye arapedza kujamba dhuva asingwamba naye achifila uri ish mara wasingomufonera ne hai vana vacho wasingomufonera yeah so zvino ngazvoraro aramusi achikodhiyamba kusumbisa zori when it comes to music unaso zvino vangaona uri vathu vadurban kana artists adurban adzitikani adzifunani adzina mbiru yavudi when it comes to this whole thing vayanyefurana vavengana adzifana dzajobeg mini ngoraro but net to my understanding ndizori mumwe namumwe uvona zvine zvava tsini naye ndikwambisa izvi ngori vunji yavathu vhele vadzidzora vakudhiyamba uri hey ndori nga uri artist dzagaigai dzifunani hey tsonga repa rifunani vavenda vafunana ngeno vavenda vachiri hey vatsonga repa vafunana vavenda vafunani hey mazulu afunana is because you're not on that circle man you just on the outside nyana wakubona so yeah man that's how it is akusumbedzisa zori if vachiditikana ndimusi zvatodhiva zvikwini nokupirisisa zvine zvava zvone ngoraro ori jesu kanamba neplan akarumbeza nozori ene una ruimbo rune oruita nagombakomba wevo nori kamu rune rudo rokudhoropa usika hey tepawe watu watakudhimberera nepala so akudzisumbedza uri yeah man I got a track nakamu so yeah man you should expect a lot man from her avakudhiyamba nezvozvo dzidrugs zozori hedzi drugs dzinodzakuambofena udzijiya nepulaka video sizvo zvikusokotoambiwavo tiri so havana vati vakungodhivesesa regarding the whole thing ya nthu vari minini rikozdanelani reality show yawena jub so when you talk about that reality show ana jub akusumbedzisa zori that whole thing that whole reality show swike canceliwa because that reality show was only trying to make it look bad instead of making both of them vavonele zvine vavazvone pedzi yachikushutiwa vaona one sided une mampinja akusumbedza uri akusumbedziswa aine muthu wavudi asadhini asina dzindu asina mini pedzi babes wadhumo achikusumbedziwa only the bad side zvizvo zvapedza zvikuita uri lashow isingo chayapanda ngori it was only about showing the bad side vakomusumbedza uri ndimuvi ononi ndimuthu asi wavudi oyo zvino yeah man so akusumbedza zori that's why the show got cancelled isichava hone ngori jub avakushumisa unowa rine radosika rikopenda babes vodhuma ngandira mbi and the only reason he did that was paying a revenge akupea revenge to baby mama wambe akwamba baby mama mufarisa zvimwevo yeah man so to get more about this ndikombela zori go check it out the show make sure that you log on to YouTube or you go on to the zvachitangan.co.za and you can watch this because one thing again you need to remember we didn't upload the video on our website. The website just blocks the video. The video is sitting on YouTube. Ne ngadzina ndidoka ndiswana ndimwana ndwamahongoni. And one thing you gotta know, ndinifuna zone. Don't forget to subscribe, like, and comment. Tell us what else do you want me to check it out. Ndau yandoni. Amara here.